pane mamwe maposta ndoisa paTwitter ekuti ndangotaura chinhu pane ndichitukwa stereki ndopakawanda vanhu pane ndisingatukwi vanhu havana kuwanda because pane zvimwe zvinhu zvandinoposta kana totoshaya kuti komuna chiri kumurwadza chii chiri kunyatsomunetsa nezvandataura nyaya yachoyo tikabereka kachirungu icatch 22 kune zvemangamanga vanhu vakawanda vanomhanya ikoko munoda zvemangamanga here muri vanhu vemangamanga here vadikani tinokuchingamidzai pachirongwa chemhemberero patinopemberera vatinofunga kuti aiwa vane zvipo zvavo zvipo zvinouya mundima dzakasiyana-siyana kana kuine vamwe kunzeko vamunofunga kuti aiwa ava vane zvipo zvavo zviri kusimuka kana kuti zviri kuenderera mberi makasununga kutiridzira kana kutinyorera asi hatigone kupinda muchikamu chino tisina kutenda vedande mutande vakotsveri vedu vanotipa masaisai ekuti tigone kutaurirana pasi rose. Maisamba Show is powered by dande mutande nedande mutande zvinoendeka. Nhasi tine chimhandara chiri kuno kuZimbabwe chiri kuita zvinogara zvakadaro asi regai muzonzwa kuti ndiani. Wakadii yako? Ndiri nani mama, makadii? Aiwa ndinofara zvangu kwabviwa kwakadii? Kuri nani. Aiwa ndinotenda. Ndinoziva kuti kana tichikurukura mukati meupenyu tichiita zvinhu zvedu zveupenyu mazita anowanda, mazita anosiyana-siyana. Kune mamwe emadunhurirwa, kune mamwe pachitupa, saka ndinoda kuti undipe nhoroondo yako yaunosununguka kundipa kuti ndiwani, wabva kupi, unoita nezvei, vadiwa vatariri nevateereri vakagarira kunzwa. Okay, inini zita repachitupa ndinonzi Rejoice Mangu. Asi pasocial media vakawanda vanondiziva ndichinzi Todo kana kuti Todo Sims. Vamwe vanondiziva ndichinzi Dramatic Lawyer paTwitter yakunzi X. Todo izita randakapiwa ndiri mwana mudiki stereki nekuti ndaifarira kupfeka mutodo. Saka ndakangotanga kunzi mutodo. Mutodo ndo mudhebheka. Trouser noti vamwe vanotadza kuziva kuti mutodo chi. Matrousers ndaitori mwana akakura angorika mutombwe. Saka vekumusha pavayosvika kumba vaiti ko mwana uyu anongopfekedzwa mutodo sei iye ari musikana. Takuti mutodo ende semuzvamunoziva zvinoita mazita ekuti aunonga usingadi ndiye anoramba aripo. Ndati kurei ndikati takutangawo zvema-autobook taku high school. Takati sezvo munhu isa chimwe nditi Todo rega ndichibatanidza nesenemu nditi Todo Sims. Ndakakurira kuBulawayo. Ende ndakatozoya kuHarare ndatoti kurei ndakubva kuyunivhesiti. Aiwa tinokutenda nenhoroondo yakanaka chaizvo. Mazvoona kuti mazita emadunhurirwa dzimwe nguva anozoita chimwe chinhu. Ndozviziva kuti kana tine mazita edu muongororo netsvakiridzo tiri kuona kuti vanhu kareko vaifunga kuti kana munhu asina zita revatorwa rakaita sevechirungu kana chii anenge asina zita kwaro. Asi kana vanhu vakura munhu anenge akuzotaura manje kuti aiwa zita rangu repakati ndonzi Mufaro, ndinonzi Tendai, chii chinenge chichiitika. Hamiri pamwe ungazivewo semunhu anoshanda nevanhu sei vanhu vaakuzoda mazita avo ari mundimi dzavo. Chiri kuitika ndechekuti vanhu vakuita wakatarisa even kunze kwenyika kuna naAmerica kuna naUK vanhu vakuita vachiappreciate kuita muAfrican. Saka zvakudadisa. Kudhara zvaita senge zvinoita kunyadzisa but izvezvi vakaona kuti varungu vacho vakuita vachitora music yekuno vakuita vachiifarirawo. Saka zvakunakidza kutaura kuti ini ndiri muZimbabwe zita rangu rechitu zvakafanana kuti rangu rechitu rinonzi Rowesai. Rowesai. Ungoriwa nani? Ndakangopiwawo zita ratete. Aiwa tinoziva kuti kune mamwe mazita egombwa ekuti unopiwa riri rana mbuya mamwe rimwe rinenge risiri regombwa rinongodaidzirwa chete. Ndazviona zvawataura zviri kudzama-dzama kuti vanhu vakawanda vakubvuma kuti ndisanani. Mukoma Mutukudzi vakamboimba kuti hatigone kutiza mumvuri yedu mweya wavo uzorore murugare rwaMwari. Vakataura chokwadi kuti hatigone kutiza kana tiri ana Masivanda tinongoramba tiri ana Masivanda, kana tiri ana Madhuve tinongoramba tiri ana Madhuve. Saka ukaona takudaidza kunokuka zvauri kuita zviri kuzunzika, zviri kunzwika. Ndiri kuona kuti uri munhu anoshanda zvakanyanya pamasaisai. Sei pamasaisai?
Zvakangotangawo handina kutanga ndichiti ndiri kuda kushanda pamasaisai. Ndakangotangawo ndiri kuyunivhesiti ndichingonyora tsamba paTwitter. Wainyorera handi tsamba? Ndingonyora mastori paTwitter because ndakakura ndichiita zvekuacta zvemadrama nanaRaised. Saka ndasvika kuchikoro ndandisingasakwanisi kuzviita, but ndaingonyora pasi bva ndati rega ndingosheya nevamwe paTwitter. Ndatanga kuzvisheya ndakatoona kuti vanhu vari kutofarira tunyaya twangu twandinoita paTwitter, and vaitondibvunza kuti ko imwe part 2 iri kupi, tamirira imwe. Ndopandakatangawo, and then pakazouya COVID ndakatanga kutora maexperiences angu nemastories angu ndichiisa kuTikTok. Ndopandakatanga kukura, ndakura kudaro ndaona kuti vanhu vari kutozvifarira kai zvandiri kuita. Ndakati rega ndichizviita papodcast. Ndizvozvo chaizvo vakuru vedu vanoti rwendo rwakakura runotanga nenhano imwe chete. Saka wakatanga zvakanaka uchienda wataura nyaya yetunyaya nhando kana dzimwe nyaya dzinobva kupi, nekuti vamwe vangati ko unodzitoripi, nokuti vazhinji pada kune vamwe vanojaira kuona kuti unodzitora mumabhuku kana kuti unenge wakaudzwa nevabereki, kana iwe unozvifambisa sei kuti ubude nekanyaya. Okay, saka tiri kuhigh school takatorwa naRaised Baya takaenda yainzi School Playwrights and Actors Academy, kwaitidzidzisa kuacta theatre. Saka chinhu chekutanga chakatidzidzisa akati kana uchida kuita munhu anoacta unofanira kuobserva zvinoita vanhu, unofanira kuteerera zvinoita vanhu. Saka ndakangokura ndiri munhu ndichiti anongoteerera maexperiences evanhu, ndichiobserva stere kuti pati munhu uyu ndozvibvunza kuti why achiita zvaari kuita izvi. Saka from kuona ikoko ndipo ndinozobuda nenyambo dzangu nestori dzangu. Ndokwazvinobva. Handiwanzokanganwa zvinhu zvandinoona kana kuti zvandinonzwa, ende ndinobvunzisisa kuti sei munhu achiita zvaari kuita. Ndizvozvo chaizvo mashoko echokwadawo kutaura iwayo. Ndinoonawo kana neni mubasa rangu unoziva dzimwe nguva ndienda ngosvikawo panzvimbo sekusvikawo vanhu vanenge vachida kuti amaisamba vaya kuzonzwa nyaya kana chii unenge uchingori munhu. Asi chenjedzo yandinoda kupa kuvanhu vari kunze ikokoko kuti kana tichinge tiri munzvimbo dzatakaunganira chikonzero chakati kuti ngatingati takaunganira pamuchato, ngatingati takaunganira parufu kana pamhemberero kana pane chimwe chinhu, ngatiitei zvaipapo nokuti ndo panobva tunyaya twevanhu vanoshanda mabasa akasiyana siyana. Munhu anenge akanyarara zvake achidai achiona muchivhakuma mukabva uko mukaenda uko mukadini mangwana yatonyaya. Ndinoona unokurukura nevanhu, uchikurukura nevanhu uchivabvunza uchiita sei. Izvozvo wakazvitanga sei? Zvinokubatsirei? Zvakanakirei? Ndakatanga ndiri munhu anotaura nevanhu paTwitter yekuti ndinongoisa mubvunzo vanhu votanga kupindura. Saka ndakatongoona kuti zvinondinakidza kuona kuti vanhu vari kutofungawo zvakadai nezvandiri kutaura. Ndo pandakazvisaka pamavhidhiyo paTikTok ndakutaura, but ndichitaura ndega ndakati but ndiri kutaura paplatform hombei ndiri ndega, ndiri kutaura mafungiro angu ndega, ndinoda kunzwawo mafungiro evamwe vanhu. Ndo pandakauya kuti rega nditange kubvunza vanhu nekutaura vanhu. But because handambozviendera kuchikoro, ndakatanga kungoenda paYouTube ndichiona kuti vamwe vanozviita sei. Ndo kutanga kwandakaita. Ndizvozvo kana riri tarenda kazhinji pada hatinyatsoenda kuchikoro kunogara kuchikoro tichidzidza, asi chikoro chinobatsira kusumudza nzwisiso, chinobatsira kuziva kuita zvinhu nenguva, chinobatsira kuronga. Wataura zvekuhigh school, wataura zvekuuniversity. Ndozvandogara ngitaura kuti kana munhu akaenda kuchikoro kuvadiwa tariri nevateereri, zvakanaka kupa mhuri dzedu kana kuzvipa mhuri iwewe pachezi hako sedunga munhu nguva yekudzidza, nekuti chikoro chinotisimudzira pane zvinhu zvakawanda. Zvimwe zvacho tinenge tisingazvione panguva yazvinenge zvichiitika, asi kana wazouko ugonenge wakuona kuti mafungiro aya ndakaawana kuchikoro. Auone kuti kana vanhu handina wandinoshora, asi ukasvika vanhu vaviri vachikakavadzana kana kuti vachipopotedzana, iwe wega ukatarisa zviri kutaurwa neuyu
nekupengereka kuri kuita uyu nokudini, wega unogara waona kuti ava vakaenda havo vachishatirwa zvavo asi vakaenda kuchikoro. Ava pada vakapfuura nepachikoro havana kuzopinda mukati mechikoro. Zvinosiyana siyana. Ndinoda kuziva kuti iwe unofungei nemunhu anonzi munhu, nekuti kana uchishanda basa revanhu une pfungwa pamusoro pevanhu, unofungei nevanhu, nekuti unoona zvavanopindura, unoona zvavanoita, unoona kakusiyana, kakufanana, kakudini, kakukwira, kakudzika. Unofungei nemunhu anonzi munhu? Chadzika. But ndofunga kuti munhu ano sezvamataura izvi kuti kune vanhu vamwe vane hunhu hwekuti even uchitaura naye unotoona kuti kuri kubviwa uku kwakanaka. Koitawo vamwe wekuti unotanga kubvunza kuti ko mafungiro aya chii chiri kunetsa, chii chakamboitika kuti munhu asvike pakufunga zvakadai. Ndizvozvo mashoko makukutu wanyatsopindura zvandanga ndichitarisira chaizvo, nokuti kana tiri kushanda nevanhu pane vamwe vaunoshamiswa kuti kumba kwavo kwakaita sei, vanobvipi, chavagumbura apa chii, ogoshamiswa zvakare kuti apa izvi zvafamba zvakadini, zvafamba zvakadini. Zviri nyore here kuwana vanhu vekukurukura navo? Ndinokuona uchitora yatingati pachirungu tikabwereka izwi interview, kubvunzana nevanhu, kutaura nevanhu. Iwe unozviona sei? Kuwana vanhu hazvisi nyore. Vanhu vakawanda vanotya. Vanotyei? Vanotya kuzotuka pasocial media kunzi because zvimwe zvandinoposta ndinotukwa nekuti vanhu vanenge vasingabvumirani nazvo, kuti zvauri kutaura izvi isatibvumirani nazvo, vanhu vobva vakutuka. Saka because asi kutuka ndiyo mhinduro here, kuti kana iwewe neni tisina kubvumirana sezvatiri kukurukura panapa ndokutuka kana kuti wondituka, ndiyo mhinduro here? Nokuti patinokurukura kudai tiri kutodzidzisana nenyika nevanhu vese. Kana tikange tisina kuwirirana mukufunga nemukutaura, zviri kureva kuti tiri mhandu here? Aiwa, titofanira kutukana, but chinoitika ndechekuti umwe anenge achibvawo kumba kwake ane hasha dzake. Ndo mafungiro angu. Because pane zvimwe zvinhu zvandinoposta kana totoshaya kuti komuna chiri kumurwadza chii chiri kunyatsomunetsa nezvandataura. Kana anga asiri kufarira zvandataura, adi kungopfuura kana kungoscrolla oenda kwaari kuda. But ndotombovabvunza vamwe vacho kuti chakubata chii, but unotozoona kuti vamwe pamwe vanenge vane zvimwewo zviri kutovanetsa. Ungandipe here muenzaniso wechimwe chawakafunga kuti aiwa ndiri mubasa rangu, ndiri kungoita zvandinoita, ukaona vanhu vakawanda vachiviruka? Ndakabuda pane episode yatakabudisa pandangotaura semubvunzo. Ndakati mufungiwo sevanhu veZimbabwe kuti yanguva yekuti tichibvumidza kuti vanhu vanonzi ma-LGBTQI community vabvumidzwe kurarama nezvavanoda pamutemo. Ndozvega zvandakataura, but maisama ndakatukwa nevanhu veZimbabwe. Ndakatukwa zvokuti ndakashaya kuti inini wacho ndandatuka here kana ndanangobvunza. Vanhu vakawanda vakaita hasha paFacebook, paTwitter, pese hakuna kwandisina kutukwa. Ndinozviziva kuti vanhu vane mafungiro akasiyana siyana pada pamwe mamwebvo, nokuti unoziva kuti dzimwe nguva kabvunziro katinenge taita kana kuti pachikuva chatinenge taenda zvinosiyana siyana. Nokuti unoona takagara kudai kune zvikuva zvakasiyana siyana. Kunoti izvozvo zvepamasaisai, kune zvikuva zvekuti kana kuti kumachechi, kune zvikuva zvekuti matinotandarira, kune zvikuva zvekuti munodyirwa mune chii. Saka nzvimbo zhinji dzinoda kutanga watarisa kuti ndiri papi, nekuti vanhu vanoenda nzvimbo vanoda kufanana. Ukaenda tingati marestaurants aya, une vanhu vaunotarisira kuonako, zvekutoti dzimwe nguva unotongoziva kuti ava ndo vanoenda kwavo. Ukaendawo kukereke, ukaendawo kupi unoona vanhu vakasiyana siyana. Asi tinoda kukurudzira vanhu vedu kuti kana muchinge muine zvarwadza, kutsondorana, kutukana handi mhinduro.
dzimwe nguva zviri nani kutaurira munhu kuti zvauri kubvunza izvi zvinorwadza, kana kuti hazviite, kana kuti hazvidi, nekuti hazvizoda kuti murambe muchingotukana. Tiri kuona kuti masaisai iwayaya inini kazhinji ndinatora sesword, kana kuti banga rinocheka kuviri, banga ranyemwe rinoti uku neuku. Iwe unoda kuti kudii pamusoro pemasaisai? Social media unoti kudii pamusoro payo, nezvapatasvika, nezviri kuitika, nezvii, yakanakirei, yakaipirei? Kunaka kwayo kwandiri, ndichatanga nini kwandiri, inini inondivhurira mukana wakawanda. Seizvozvo ndakagara naQueen of Talk naMai Chisamba, inyaya yesocial media. Dai ndisina kuvaipo, dai ndisiri pano. Plus sezvandaichimbotaura kuti ndakadzidza zvepodcasting paYouTube, zvinova nyore kudzidza zvinhu zvakawanda pasocial media, pane kuti kudhara waimboda kuenda kulibrary, womboverenga bhuku, wombonzi enda kuchikoro. Izvozvi panewo zvimwe zvinhu zvokuti unongoti ChatGPT watoverenga zvatokubatsira fast. Ndokunaka kwandinoona kwayakaita, nekungosanganawo nevanhu vekunze kwenyika muchishanda mese, vanhu vanga vasingambofungiri kuti muchashanda mese. Kuipa kwayo, kune vanhu vanoishandisa kudzikisira vamwe vanhu, kuda kutuka, vandambotaura kuya, kuda kutuka, kuda kutaura nyaya dzisiridzo pamusaka pevanhu, pamusaka kunyepa nezvinhu zviri kuitika, kufurira vamwe, zvinhu zvisiri right. Ndo kuipa kwandinoona kuti mashoko makukuti echokwadi vadikani, kana tichinge tiri pasocial media, kurudziro iri pano ndeyekuti ngatizivei kuti tiri kuitei, taenderei ipapo. Wataura kuti vamwe vanoenda kunotuka vanhu, nyaya yekutukana, nyaya yekudzikisirana, nyaya yekuita zvisiririzvo panguva isiririzvo tinoiona, asi vanhu vanodaira here zvese zvinobuda pasocial media kuti chavangowana chete unzi ndizvozvo ndo zviri kuitika? Noti paya tiri kuona nyaya dzakawandisa. Wataura nerutivi rwakanaka. Rutivi rwakanaka nekuti runokurumidzisa zvinhu kufamba, angave mabhizimisi, dzingave tsamba. Indiri musikana wakare, takakura tichinyora tsamba yekuti inoita kana mavhiki maviri isati yasvika igoenda. Dzimwe nguva kana uri kutsvaga basa, pamwe tsamba yacho yaizosvika zvavharwa, pamwe vozokupindura kuti uya hako nzvimbo yapo, iwe wakutoita zvimwe. Saka zvainonotsa zvinhu izvozvo izvi. Saka ndofunga ndo zvatinoda kuti tidzokere pazviri, kuti kunyange zvinhu zvaakufamba zvakanaka, isusuwo ngatiedzei kuzvidini, kuzvifambisa zvakanaka. Asi wongoro netsvakiridzo iri kuratidza kuti vanotukana ava, vanonyepa ava, hanzi vari kutsvaga mari. Ndezvechokwadi, ndidzo pfungwa dzacho here, kana kuti hunhu hwemunhu, kuti munhu anonozvidzikisa kuti chero ndawana mari, chero ndawana vanonditevera? Inini ndoti hunhu hwemunhu, because varipo vakawanda vari kuita mari naiyo social media vasingatuki vanhu. Variko vakawanda vari kukura in terms of mafollowers nechichichi, vasingatuki vanhu, vasinganyepi. Saka ukaonawo munhu akunyepa, it's either ari kushaya kuti opei, oisei, pamwe haana talent racho, kana kuti ari kutoshaya kuti chii chandingaisa pasocial media. Otoona kuti zviri nani kuti atuke vanhu, because vanhu vakawanda ndozvavanofariro muZimbabwe, ndozvinokurumidza kuita sei vanhu vanoda kutukwa here. Aiwa, anenge asingatuki asiri kutukwa ndiye anenge achizvifarira. Makatarisa pane mamwe maposta ndoisa paTwitter ekuti ndangotaura chinhu, pane ndichitukwa Sterling ndo pakawanda vanhu, pane ndisingatukwi vanhu havana kuwanda. nyaya yacho iyo tikabwereka kachirungu i-catch 22. Vadiwataririmi munoda zvipi? Hanzi kune zvemangamanga, vanhu vakawanda vanomhanya ikoko. Munoda zvemangamanga here? Muri vanhu vemangamanga here? Hanzi kune zvakanaka hamudi kuendako, hero jira kufuka kana kuwarira, asi upenyu hwakangonaka, hunoraramiwa zvakanaka, hune dzidziso yakanaka, hunokudza vadiki zvakanaka. Nekuti kana taapa mazera ekuti isu vakuru venyu, imi mavanhu vabva zera, basa redu guru ratinofanira kuita
kuona kuti vechidiki tavayarutsa zvakanaka. Zvino tikaita social media yekuti vana vanotoziva kuti apa ndo panotukwa vanhu, apa ndo panonyepwa, apa ndo, handifungi kuti tiri kubatsirana senyika, asi tati munhu wese anosarudza zvaanenge achida. Ndiri kuziva kuti mukati menyika pasi rose kune nyaya yemadrugs. Hatingazvibhabhatidzeka kuti hapana zvatingatomboita kwese kwese zviriko apa kana panext door pedu kana kupi kana kupi. Unofungei nenyaya yemadrugs? Zvechii chingaitwe kuti zvitapudzike kana kuti zvipere zvachose? Ndoti madrugs akashata, akaipa, ende ari kukanganisa vanhu vakawanda. But mukutaura nemukunzwisisana nevanhu vakawanda unonzwa kuti vanhu vari kuti vari kumaita because vari kushaya zvekuita. Saka ndingatongokurudzira vanhu kuti hakusi kuwanda nemunhu here, nekuti kana uchinge washaya zvokuita ukawana zvokuita kuti waita madrugs, waitei? Wagoitei? Nekuti handiti munhu anoita sekubepura, kana wamboatora tinoona vachivhakumaka, vachivhakuma, vachifamba, vachinge vapombwa mweya. But kana vapedza manje raenda, chinoita sechibharumu chabviswa mweya kuti fototo rachizingairwa, waitei? Ndizvo zvanonga achida kudzidzisa kuti hapana zvazvinobatsira. Vanonga vachitofunga kuti vari kutoita kuti zviite nani, but vari kutozvikanganisa. Vari kukanganisa health yavo, vari kukanganisa mental health, zvakawanda zvavanonga vachikanganisa, even marelationships nemhuri dzavo. Ndizvozvo mashoko akanaka echenjedzo yevadiwa tariri nevateereri. Tinovimba kuti muri kunyatsozvinzwisa kuti hapana waunokonyodza, unenge uchizvikonyodza wega, uri kuzvipa ubenzi ndemene. Ndemene ndo yatinotaura kuti kana wazviitira wega zvinongorwadza iwewe zvakanyanyisa. Mufaro wangu kukuona, mufaro wangu kuti ndikushuwire kuti kana uita basa rako, ndimi vacho vadiki kanditi tinokutarisirai kuti kana matora zvitanda izvi, kana mapinda mubasa iri, riitei nemutsigo, riitei nemufaro, riitei nekusumudzira nyika yedu, uri kasikana kakatsvinda chaizvo. Hapana chinondifadza sekutaura nemunhu akachena. Ndinonzwa mwoyo wangu uchinyatsoti zvanangokuona so ndatarisa ndikati zvirimo. Sei zvakakosha kugara wakatsvinda? Nekuti unoona kuti kune kumwe kutsvinda kwokuti unoti vanga vari kuuya kutelevhizheni kana kuti vanga vari apa, asi ndiri kuona ndinombokuteedzawo ndichimbotarisa ndiri kukuona wakatsvinda. Sei zvakakosha? Sezvamataura kuti wakatsvinda, mati kutsvinda. Kutsvinda, kushambidzika. Maonero anozoita kuti vanhu vakuone zvinokubatsirawo. Zvinopa kakuremekedzeka nekuti munoziva bvubvu. Aiwa, vanhu kana vakada kutsvaga chimwe chinhu kana munhu angaite chimwe chinhu, kashoma kuti tidaidzirewo avo vakava netsvina kuti vauye vazotiitira zvakati kungoshambidzika. Asi kushambidzika kwatiri kukurudzira pano, tiri kutaura kushambidzika pauzima nekushambidzika mupfungwa. Zvikuru sei kushambidzika mupfungwa nekushambidzika mukanwa. Wanga uri mufaro wangu. Ndinoda kukushuwira rombo rakanaka. Kubvira zuva ranhasi ndichatarira mabasa ako ndichiona kuti ini ndadzidzei, ndasumudzirika papi. Mwari varambe vachikuitira zvakanaka. Vadikani, kana toita zvinoendeka, zvikuru sei tiri pachikuva chemhemberero. Chiringa zuva cheya chinokwikwidzana nesu, asi hatigone kupedza tisina kutenda vakotsveri vedu vedande mutande vatipa masaisai iwaya ekuti tigone kutandadzana pasi rose nedande mutande. Zvaendeka. My Samba Show is powered by dande mutande. Zvakadi kusangana pane imwe nhapitapi zvakare svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Tini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.